kukwazisai muri yeZimbabwe. Rangu zita talent kufumira atiri muno munzvimbo yaishe Rusampo uko kwatakanga tiri zve musi wesvondo. Svondo iyo yatabva kai musi weSunday yatabva ndo kwatakanga tiri kumatare kwavo. Asika kumatare kwavo ikoko kwavanotongira matare avo kuri kumba kwavo zvekare kune chiitiko chakaitika paweekend iyo yatabva yemurume ari kunzi akashayika. Asika mukushayika kwake kunonzi hakuna kunyatsokumira zvakanaka, kwakatyamadza vanhu vazhinji. Asika mukukatyamadza kwevanhu vazhinji, vana manje ndo vazosvika pakunyatsotaura kuti isusu pakufa kwababa vedu hakuna kunyatsokutimira zvakanaka. Saka isusu ngatimbotorai kamatano tione kuti baba vafanei. Vaiudza vamwe vana baba vakanga vasara vacho ndo vakanga vakutaurirwa kunzi aiwa vana baba imbomirai kubva nemushakabvu kupi kumochari kurushinga titange tambofamba taona kuti zvinhu zviri kutora nzvimbo ndezvipi uye zvakatora nzvimbo ndezvipi mukatika mekushayika kwavo. Zvisinei mhuri yeZimbabwe regedzai tikupeika vachitaura mashoko avo maererano nekufa kwababa vavo uye maererano nekufa kwemuvakidzani wavo kuti zvii zviri zvakaitika, zvii zvakatora nzvimbo. Naizvozvo kamuri yeZimbabwe tinokukurudzirai kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita talent kufumira. Zita ndetwa Frank Mtiza. Ndiri mwana wa Shadrack Mtiza. Akashaya musi weSunday kuseni na 8. Mushure mokunge aenda kupractice kumadziva. Anoita practice yawo edhapu achichera makomo. Akakwanisa kunge ari kubasa. Akaenda na 5 o'clock. Aenda kubasa na 5 o'clock. Akashanda ari pabasa achitora vamwe mavideo. Shamwari yake yainga nayo ndobva yati chindipawo foni ndikutorawo uri pabasa. Foshoro yekutanga akakanda ichibuda kunze nedhagi, yechi2 akakanda ikabuda nedhagi, yechi3 ndokudona ndokufira panzvimbo. Wakazotakura munhu achienda kukiriniki asi wakasvika munhu angafa. Ndo maitikira zvakaita. Ndo vatafonewa vataziviswa hatina way forward yakakwanisa kuita panzvimbo sezvo tisina information yakakwana. Vatafoniwa nevanhu vedhapu vakati wachauya musawanikwa munoenda vatisume kuti hama yedu yadi ikashaya takavagarira. Vasvika kumapasiti 1 vasvika varume vatatu ndokusvika ndotaura navo vatitsanangurira maitikire anga yaita zvinhu. Tikazvigamuchira but zvainetsa kuti tinzwisise kuti ndezvaitika mamiriro anga akaita situation kuti munhu taane mutumbi mutatu pafamily iri kufa nesemu tsaona yekudonha nachivhara. Saka tikaona kuti isusu kutaura kwanga taita nana baba tikati ngatinzwisisane tisati taradza ngatitange tafamba. Vakati hazvigoni. So tanga shuwa musi weSunday manheru tikawirirana vakati bhodhi edhapu vakati bhodhi tokwanisa kuchengetera whether kana 4 days tanga magadzirisana kusvika mawirirana then mokwanisa kuwana mozotozokupaigoti kana muchinge mataurirana mapedzi. So hazvina kugadzirikisika seizvozvo. Tikagara manheru ndokuti bhodhi yakunotowa kuda kunoitwa burial order. Wakaenda waiwa vari ana baba ndo vakaenda kana takasara sezvo baba vanova vari vakuru family yedu ndo vakaenda asara ari mumwe chete nemunina wake
iri imba ine uyu achi inawa baba afa uyu anosiwa na baba wangu ini wakashayawo. So baba wangu ini wakashaya 2005 ndiri grade 5 asi hatina kunge tikafa. Munina wangu akazoshayawo achango ngoti ataisana neform 4 ndobashayawo sine tikangozvigamuchira kuti zvaiva zviripo asi chikatadzisa kuti vanhu vagamuchire pari zvino yekuti tsaona dzaitika kakawanda kungoti munhu adona afu akatanga mumwe akafira akagara mukombi aenda kupei akanzi wawa tatera munhu akadonha mubhadha achigeza. Nhasi tikawana tikakundikana kuzvitambira ana baba tikavafonera waenda unoita burial tikati siyai bhodhi kuchimanda titange tafamba wakati hazvigone atudziwi zvokuita netohanda tikati tohanda taakuruma wakati aturume tikati aiwa way forward tinayo ndopatakatema muti abva tabhuloka kuti hakuna nhamo dzinoitika avo wakati isu tinouya nebhodhi shuwa wakauya mandi manheru nebhodhi ndokusvika kumanheru maraundi ma6 bhodhi ndobva yasvika. Seisu sevana chitsividzo changa tatsividzana kuti bhodhi haiendi kumba road still tandavhara takanowagarira 10 off wainge wachitendera kuti waende kumba topa tikanowagarira tasvikapo tikamisa mota tikati sei mazonotora bhodhi tikawirana tikatanga tafamba ndo pakatanga gakawa kusvika mukurowana tidini bhodhi ana baba wakati takaenda pachifi kwangu kwabviwa kudhara tabva kunotora tsamba and chief wakati titangai mafamba bhodhi ngaidzirwe kumochari tsamba tanga taanayo ndobva tawaratidza ndobva wati hazvigoni ndobva waenda kuchifi Rusambo wasvikako nebhodhi wasvika nayo pamukomo wakanzi kusvika kwamaita nebhodhi mokwanisa kubhadhara mombe 2 nembudzi 3 isati zive kuti ikoko wakadzibhadhara here kana kuti dzichabhadharika sei isusu hatinei nazvo sinzi iwo ana baba ndo wakaenda nebhodhi koko isati nakaenda nayo wakadzoka ndobva watiramwira bhodhi ndobva tatakura bhodhi ndobva tanoisiya kuti mhando kumochari isiya kumochari tamuka executive crew ndobva taenda kugona muroyi ndobva tasvika ndobva taita matare edu ndobva tanzi chiendei munowiga kana mapedza kuwiga mozodzoka tozitoka. So tiri paprocess yekuti izvezvi tabva kunochera musha wemunhu bhodhi yada kuburitswa kuti tiende kumakuru tabvako tozoona kuti way forward ndii ichazoitika mushure munge tabva kupiko ndo kutaura kwangu fengetisa ndinova ndiri mwana mashadrikutisa. Apa munenge batitsanangure zvinonzwika asi zvisinei tingaita mubvunzo kana kuti vanhu vangaita mubvunzo wekuti muti uyu kauyu vakautarisa unenge unoda varume kana kuti madhonza ekuti ubviswe kana imo murodhi mawanga uri uchiiswa parutivi. Mungakwanisa kutsanangura here kuti zvii zvashandiswa kana kuti simba racho ranga rabva kupi hatizivi asi ruzhinji kune zvida kuti kukwanise kuti kuziva kuti zvii zvaizvizva zvichitora nzvimbo. Right, tabva uku tawirirana tikati muti patakatema takaisa murodhi atiubvisei titange tapedza nhamo tozokontinya sekudza kwataita tichinzi mukapedza kuradza mudi mouya shuwa muti tasana zvamukona takwaze kusera matema aya anga asina ndokupidikura kubva kwanga ukakrosa road tichiudzosa kunzvimbo kwawaenda kuti tikwanise kunge tichikontinya rufu rwedu sezvo tanzi tangai maita maradza mukaradza munhu muzokwanisa kunge maita muchifamba. Saka isu tikamirira kuti tikaradza nhasi watiudze kuti vari kuronga zuva ripi rokuti tiwanike tichikontinya futi kufamba tidambudziko iriperi. Ko imimi muri moga pasina rufu rwakamboitika kuti baba vakamboshaya vakadonha mukoma vakamboti vari mukombi ndobva vangodi vangoerekana vangozorora vari mukombi pane kufamba kwamakamboitawo here kuti inini maybe ndine mhuri yangu ndiri pasaidi ndikati rekedza ndipofambawo ndimboonawo kuti zvii zviri kumboitika mumhuri medu pane pamakambofambawo here mukati munzu mumbozivawo kuti zvii zviri kuitika? Kufamba tinowirirana semhuri kuti tikapedza kuradza tinofamba asi tikapedza
kuna munhu anozokwanisa kusimudza musoro kuti nezvezviitika zvireva kuti siku patinoradza ndopanowanika pachiperapo. Saka apa takati tisati taradza kuti tange tadi tafa kuti taiziva kuti tikatanga taradza toperera papi. Saka muri kureva kuti kumashure uku makambozama kufamba nenyaya yekuti makanzi tangai maradzika machengetedza mufi ndokuti mufambe ndobva machengetedza mufi mukati chitenga hatichiunganayo tizame kufamba vanhu ndobva varamba. Zvigoni pangoona matochengetedza zvapera. Alright, tinotenda tinoti baba ngavasorore murugare. Tinoti kana isusu kuti shure yatinayo ndeyekuti mishungu dzatinadzo kurwadza kwatikuita tinototi iwo tatowashure kuti dai waikwanisa kurwisa vadzoserewo topanoshuru yedu yakakura kuti dai zvaikwanisika kana dai paikwanisika kuwanika munhu kana kukwanisa kugadzira mufi asati anoradza kuti adzosere ega shure yedu taiva tinayo. Asi zvisinei tongoti asi tazvigamuchira kuti shuwa munhu ngaaradzwe tikatarisana nenguva izvozvo kuti tiende kunoradza uchiri wakaungana kuti vanhu vaende kunopedzisa kuchera mushuwa munhu pamwe unochengeteka. Tinotenda mukoma Frank. Muno mudunhu amamba usambo Rushinga district iri Mount Darwin. Tikushungurudzika nekufa kubaba wangu anonzi Shadri Mutizi anonzi dziripo paseri papa. Kamufiro kaakaita anga asina kufitana nerufu ndosaka zvagwadza zvaita zvishamiso zvokuti zvazosvika kumadrumas media zvakasvika kwamambo zvakasvika kumapurisa munhu achiwa hondo idzodzo ndini kuburikidza nekurota kuhwisa munhu akauraya baba vangu. Baba vanga vachirwara here kana kuti munhu angotiwo angofa zvaizvo kungoti vangomuka vakazorora mumba? Aiwa, ona kuzonyaya uchamuka isi kwedu wangu kunofiwa, kwedu wangu kunofiwa, rufu ndokudya kwedu weziva. Mune muchiti chipa muri kuti rufu kwedu kunofiwa, rufu ndokudya kwedu? Every year 2 people go. Every year unofa same style pasina arwara kungodona munhu achigeza ndo zvakaitika. Saka ava vakaita seya? Ava oshanda kudhapu. I think it's in a non-government organization ndokwashanda. Akaya kunoku Christmas akadzokera akazoya for the new year anga akasimba. I think ndo zvakamuraisa zvokuuya amboita kamiri because anga achienda kuno promotwa basa rekudhapu. Vaishandira kupi? Kushamba, wakafira kushamba waitogeza makuseni kuti watoenda pabasa padhapu ipa wanongoshandira same area yavanogara iyoyo. Vanga vakarora? Vanga vakarora. Vane madzimai mangani kana vane mudzimai mumwe chete? Vane mudzimai mumwe chete vakangorora kubva pakutanga nevana vatatu. Vatatu. Ivo vakamboedza paimbofa vamwe mumhuri menyu makamboedza kufamba here kuti muone kuti chii chaitika? Vamwe wese vakaedza kufamba sezvandiri kuita izvi wakafa. Vamwe wese vakaedza kufamba. Saka ima musi kutyawo here kuti pamwe munogona kufa? Ndezvechiroto indi kutotya kufa kuti uyu afa uyu ndiachagona kubaya inini kuti wendi kukurotesa ndikunyepa here zvese matemo ndo movement yangu. Uona utemo muti izvi zvemuti chimbotitsanangurirai zvemuti izvi timbonyatso ruzhinji kunyatsoona kuti chii chaiitika pamuti apa because tangonzwa kuti pakavharwa road, wakatemwa muti pakavharwa road, vanhu vakabva vakaenda kwamambo bhokisi rauya nezuro manheru ndobva vaenda kwamambo nebhokisi vakanotsveta pamba pamambo. Handizivi mungagona kutitsanangurirawo here kubva pamuti kuzosvika bhokisi risvike kwamambo? Ndokwanisa hangu but pamwe ndikazogundikana nekuchema
ndimbokutsanangurira. Aya ndinoda kubatai misodzi kuti ngaimboti. Asunakiro. Aiwa ndinozvinzwisisa. Ihondo. Kuita kwetu kuti ende kwa mambo tiri kupikisana nevanhu vasingadariki ikapikwa naJesu. Iri simba raMwari kwete simba romufi. Mufa kushandisa inini asi simba raMwari naJehovha ropa rake mudharo wekundigwadza kwaita ndokuri kufana kusunungura inini vamwe wese. Alright. Saka zvakaitika nhasi uno munhu handidya nyaya indiri mwana mfuka undo amsoto handidya ndiri mwana munhu afa hapana zvokurota izvo munhu afa handidya sedzinza takokurodzana boys tembo tingatifambe tikapotsa kufamba mwedzi usati 2 weeks ago iye kufuya akazviramba nhasi uno ndozvaitika but imimi kuti tinyatsochema munhu ngatimboziveoneka mufiro uka handitaneta nokufa here ngatimbofambai ndo pakaita against ndikati inini manje nesimba romufi hamundikuriri sekundisimbisa kwaakandiita ndichafambira nyaya dzacho handiti maramba kana maramba apa musikuikapo mwaza mashoka kana kuti ndiyeti ndikayafunga sei I don't know zvadaro waenda kutora bhodhu tikafungana kuti bhodhu iyo musauye nayo kupi kunoku kuichengetedza nokuti tida kutanga tafamba handitika ko makadi kutanga machengetedza bhodhi then mozofamba muchiona kuti tozvifambisa sei nekuti kana ndisingambokanganisi kune vambouyazve kwasekuru gona varoyuko vakanzi aiwa mutemo unozokusungai kuti imuri kuramba makachengeta bhodhi mumba inozosvika kapakushata imi muchifanira kunge maichengetedza because ine mazuva kayo ekuchengetedzwa. Saka ndanzwa sevazoudzwa nasekuru kunzi imi mitangai manochengetedza bhodhi then muzofamba muchiona kuti zvii zviri kuitika pane umwe wedu. Ndo zvataita zvabva kun'anga kana iwo mambo mudunhu vari kuziziva tiri shura. Alright, ipapo ndofunga tapanzwa chitsananguraiwo yemuti kuti pfungwa dzakauya sei kuti muzosvika pakuvhara apa. Nekuti muti tikanyatsoutarisisa vari kunyatsoona vanonyatsoona zveshuwa kuti iyi hunde yemuti inenge yakatogarirwa pasi nekutodi nekubatanidza pfungwa kuti vateme vazovhara apa nekuzobvisa futi inenge yabviswa nevanhu vakati kuti kwete nemunhu. Saka mungatitsanangurirawo chandoda kutaurira uyu muti uyu wakora apa nditika waifanira kudonhera uku wakasungwa netambo nevanhu vakadonhera uku asi vanhu vakatema itu chete apa handitika sangasira inini pakutanga imimi nani because tangonzwa kuti inini nderimwe zimudhara iroro rakafuti kuhope richinzi tsaka murasta here kana rasta uchamuona zvako achaona. Alright. Tangomuona nekuchema nekunetsa tikati utonzwisa kunyanya kubaziva asi ukwanisa kutsanangura kusimba racho zvinorwadza munhu iye ari kuti vana vangu vakusaitira pesi murarame zvakanaka. Rasta kwauri chii? Ndibaba mwana mukoma chii? Rasta ndibaba weimwe imba yekwana sekuru asi paukama tingoro vanhu vanongowirirana nawo padhuze chigarowo padhuze nepadhuze endi wari baba ukama chaiwo nokuti madzibaba edu sekuramba kwaari kuita kufamba ndokuramba kuwirana kwaenda nayo yazotsvaga baba wandinoda kuno mamwe madzibaba. Alright. Ko kuenda kwamambo nemutumbi maida kuzama kugadzirisa chinyi? Kuzama kugadza kuti pfungwa yedu isusu tine simba remunhu afa iite zvatiri kuda kwete zvamuri kuda imimi. Saka muna kuripiswa here kwamambo kwamakaenda nemutumbi? Zvekuripa hasisati ende handidi kunzwa nezvazvo asi ndinongoti mambo chimbotinyorerai titange tapedza mozo kungotora dziri kahwani nokuti ukada futi kuramba kufamba mhosva chikuramba richipara sezvo zuva nezuva tiri kuya tichikupai update tapapi mambo anozobhadhara mirai izvi ngaba anazvo dzinza redu handiuyafira kubasa kudhapa
nani government organize chete ini wacho ndikakudza kudzidza kwangu noramba kundodzidzwa nemunhu iye afa zvigwadza alright kopa support yekuti unoziva unogona kuita zvinhu zvi zvako wega kuti ko ndanzwa kuti ndikubate muromo ndanzwa kuti mota yakauya nemutumbi nezuro yakauya nevakomana vanenge vaviri ikati vatatu mandimba akanzi mukaenda ikoko muchawana kune vakomana vari kupopota zvisingaiti vachiti zvafamba sei kuti mumwe wedu angafawo zvisina tsarukano sezvizvi ngatimbotangai tafamba tioneka kuti zvamuparadza ndezvipi kwanzi vakomana ivavo pakaita maoko mugiraundi umo munganyatsotitsanangurirawo kuti varume vacho vanga vakadii uye chachiri chii chababa venyu achimutsanangurira ndanga ndiri pazvakatanga kuitika bhodhi zvisvika mandimba asho yakabuda mukoma wangu anozita rakafanana wangu pozi tomazita akangofanana kumwe pamwe ndokuita kuti izi goni here mazita akangofanana uyu afa anonzi Shadrack Mtizi pana Shadrack Mtizi futi aripo ipapo pasaidi pake wakangosipesana nenhingi nedongo ne 30 cm ndochamederura anonzi Shadrack futi handi ndati Frank Mtizi kuno umwe Frank Mtizi uyu ikabuda ndimba iri rakabuda zvishuwa asi povo yakaratidza kuti aiwa zvinhu zvine order izvi anga ari chii ndimba rakabuda ndimba uyu yaiwe workmate yekubasa kwaishanda movie before not kudhapo ende baba order titori naye hatina variance naye no titori naye izvozvi tiita chinhu chimwe chete toga shamwari yake atocherwa gungogu akada undimba wake ndosaka kuti chinhu chiri kuitika ndichokuti muvi bhudzi dzake ndodzandapfeka but iye manje sababa obva ndipfeka ndonyaya ko hatisati tapedza ko hamuna kuzonyatsotsanangura kwamambo apa kuti akazokupai advice yekuti aiwa ivi michiendai munobvisa muti wenyu wamaisa murodhi mugadzirise ndiani uye makazvifunga mega here kana kuti pane akatokupaiwo advice nekuda kwehasha muti ukatanga wadonha mambo wasingazvizivi tikati mambo tavhara bhodhi kuti muti uyu tikasadauloka apa timboenda kwamambo. This was a password for a vehicle with a coffee to kutemwa kwaita mutu taida kungovhara apa toenda kuna mambo kuti hone zvauri saka makatanga matema ndobva maenda kwamambo. Yes, mavhara road body isati yapinda. Ndiye wasikuona kana nyataisawo mutu shamwa taisawo otemekawo don't two ende zvinizvi chizouze manje so less than 10 minutes less than 10 minutes time. Saka manga makashatirwa wanga uripo apa uyu naso vanhu vazoutakura they more than 50 vazoutakura kuti ubva apa. Munokwanisa kutanga iyi? Ya, ini nonzi Godfrey Chinonga. Ndakashandira British Embassy for 21 years 33 days. Zvaitwa Shadi Mutize zondibata moyo wangu kuti Shadi hana chakambodya muma NGOs. Ma NGOs hapana chamunondiudza. Ndakashandira varungu British Embassy. Taitosvika na Canadian Embassy, Australian Embassy. Through mukutambira madzimari. Shadi aifanonga asumudzira dzinza rake. Asi nhasi unopiwa huku. Shadi pese pandaisangana naye aindibvunza tsano aita mwendi yakarora hanzvadzi yangu amaifira tsano achinditomekeza tsano mukurarama sei mumusha zvamabuda basa asi mukuriraya neimba here iri kudhamafonzi ndakati yes have to rely with that zviripo paposition vantsano ndimavhura njere muwadi 6 pakasenzi kuwa nemwana akambotengawo imba kudhamafonzi. Saka takuteerwa nzira dzenyu nhasi uno ndikuti pana tembo zvamaita Shadi no hazviitwe muupenyu izvozvo ngazvipere. Hongu kwaChinonga takambofawo asi mafiro yamukuita kwenyu asiyana nokwedu kweduwo kwakambomira hatizivi mangwana ndini.
saka nyaya iripo ndeyekuti ka munhu kana ashandawo mumba menyu kana abudirira nhamo yapera tikolokotidzanei nhamo yapera mangwana okumbirawo shuga chigayo chii zvino kana mazouraya akaita shadhi ukana mutize tese hapana ari kuenda kubasa tindo chachaye ano form 6 akapasa haana chaanacho munini akafira akapasa haana chaanacho basa kufudza mbudzi mombe kumwa hwawa pamashops apo chiko tinoti zvone kana munhu abudirira mumusha tikorokotidzanei makorokoto zvino manje zvamukuita muwadhi muno 6 kuti makorokoto nokufa abude hanzi apasa nokuurayira futi no that's not it azviitwe muupenyu ko baba tikubatei kamuromo pane chiitiko chatanzwawo kuti chakaitika panapo chemuti ndinofunga mukacheuka kumasure kwenyu munoona muti uyu handitika nehunde yachona ndofunga munoiona kuti yakati kure imimi munofungidzira kufunga kwenyu da kuti mutaure muri kufungidzira kuti pakashanda vanhu vangani vachitema muti uyu apa pakashanda mamonya aivharira kuchitunha chisaende kumba tiri kuti vangani vanhu vakashanda sekufunga kwenyu musina chamanzwa atoti hamuna chamanzwa 4-5 yes ko kuzoisa murodhi umu kuti uvhare rodhi because wanzi wanga wakavhara rodhi muri kuti pakashanda vangani aipo kana muchizionawo paka hapana mombe inoshanda pa vanhu vanhu vacho ka ndiwo vari pana apawo but isusu sekunzwa kwatamboita hanzi vanhu vatatu chete vakatema muti uyu vakautsveta muno murodhi hanzi vakatsveta futi zvevari vatatu gudhu saka isusu tiri kuti takuda kuchinzwawo kubva kwamuri kuti imanzwira amakaita makanzwawo sei pakutemwa kwemuti nekuvharwa kwerodhi kuti chinangwa chachiri chei that I don't know very much kuti zvakanga varipo wangani asi isisuka tunguta ndati 3-4 yes tiri kuti ndabvunza kuti mubvunzo wekuti imimi sekunzwa kwamakaita kuti chinangwa chachiri chei chekutema muti nekuvhara rodhi waivharira nokuda kuti wanga nemakwikwi ekuti chitunha ngachivigwe nhasi uno anowa chichuzere nhasi chuze kuti chivigwe nhasi wana vairamba kuti no ngachidzokumosha timbofamba chichauraya munhu unogona kutanga henyu inini ndiri pano nonzi Gabriel Kabango shadhi zvandiri kutaura panyaya ndikuda kutaura according to my sports ground riri iri ndikafamba naye shadhi akasimudzira wadhi ino according to my sub team 3 tese nana Forbes Madage anatenda chimhanda tikasimudzira sub team tipanyaya development shadhi tikagara naye ari munhu asina problem tikashanda naye tikatoenda tatotakuwana musani bhazi kuenda kurushinga kutamba nerushinga district without payment tichoigwa maorenji kubva kumbare yokunzi patiri kudzoka manhere ano masabhuku timu yahwina ende waitisvika tahwina otipa mubayiro yedu tina shadhi tikatungamira zvino zvaitika pana shadhi nhasi sei ina hana kukwanisa kuchera guwa rashadhi wosimba rokuchera guwa rashadhi handitorina bhozi haina chitanzo nashadhi ende shadhi tanga tichitarisira kuti paawa palevho yawa achasumudzira wadhi according to masports achasumudzira wadhi because angashanda ari kudhapa saka wadhi ichasumuka nokuti ano munhu akushanda kuma-NGO but patakutarisira kuti shadhi asumudziwa akutisumudza muwadhi tikasepura zvachinzwa kuti shadhi ashaya inowairi sudden death handitika shadhi esachi tichiziva sanga asiri muhwere Christmas anga ari kuno asitori muhwere achitorira achitonakidzwawo zvaitwa ngpa Christmas but surprise adzoka kubasa tonza kuti shadhi ashaya we don't accept zvikafanana neizvozvo nokuti atitotarisira kuti munhu yakutotisimudza muwadhi through dhapu inoenda kumasports futi zvairi kumasports shadhi achatisimudza but hazvinogona kuda kuitika panguva nekuti munhu agwadhiwa panzira saka tsika kana zviri zviitiko zvaitika kunana Mutize kumhuri yekwamutize yokumanyangwa
Andifinzo kuti ndiana achamwa tea kumanyangwa because tea tatakutarisira kuti Shadi according ndichiona vanhu vese kwana Mutizi. Pano atoto uyu angamwise mhuri tea, uyu angamwise mhuri tea, but hapana achamwisa mhuri tea. Shadi aita zvaita anorudo asina ruvengo nomunhu. Ini ndamuda sei. Ini ndikashandira kuVic Force. Musi wacho andikawandaenda kuVic Force. Shadi ndikatswera naye paomba. Ari pa Coca-Cola yepambare yepamhiri. Shadi akanditi muzukuru hausi kuenda. Bhazi rako uchakwira na9. Uchatswera neni kumba. Akasiya basa pa Coca-Cola Shadi. Akaenda kundiitira zvandiri kuda inini. Kuti ndichimirira bhazi ra9. Akaya kundikwidza kuma 9 o'clock pa railway. Ali Shadi uyu. Muzukuru waenda po. Toonana siku tadzoka. Ndakatoenda. Ndine mukomo wake Micho ndo ndikaenda naye kuZambia. Ndikashanda tiri maforomani tese. Na Micho neni. Zvese zvaitika kuno. Kana ndaiunzwa kuti Shadi anoita zvinoti, nasikazvibvumi. Kozi ndaitera zvikandiitira munhu kumashure. Taitarisira kuti ameno function mafamba kwaichaita. Taitarisira kuti faifana kuigwa Shadi patambwa bhora. Posi ndokwanga akarerekera Shadi. Faifana kutamba bhora. Manje naye baba ndikubatei muromo. Richatambika here kana kuti function ichaitika here nezvatambonzwa kumasure uko kuti ndofunga mukacheuka muti wamakazembera uyu kana kuti uri kumasure kwenyu mukaona wabatidzwawo moto iko zvino uri kunzi muti uyu kauyu wanga wakamira anditi asi wazosvika pakurerekwa pakuwiswa ndobva waiswa murodhi ende kuwa kwawakaita hauna kuwira rimwe saidi wakawira murodhi. Richatambika here nekuvharwa kwakwamboitwa rodhi. According nokuti timu kwanga akarereka mutengo wozvigure rinogona kutotambwa kana zvichikundikana mangwana gara yaShadi inogona kuzoitika for the beginning time inogona kuzoitika iyoyo. Kopa kuvharwa kwerodhi hamunawo chamunoda kutaura here. Zvasitori right ipapo pakuvharwa bho zvagadzirisa zvimwe zvinhu. Sei muchiti zvazviri right uye zvagadziriswa zvacho ndezvipi? Zvazvinoita manje ka wadiki kana wachipera kufa zvisina tsarukano wasingaoni because wadiki ka mutengo kuti wana wakatakuwa musaga zvinoitika pamayoda mena wazvioni zvawakateta adiki zvozveka tatisingawapesveri because mutemo unotaurisa pesveri paita ingoona zvichitika tichitokomenda kuti zviri bho because wana wapera kufa kana neni kumba kwangu handitozvidi zvokuti wana wapere kufa. Handina kuendesa mwana kuchikoro kana kukosi kuti kana apedza kosi ndizoja mwana iyeyo. Aiwa ndakutotarisira profit kubva pano mwana upi iyeyo. Handimaona ka ndopiwa masuti yangu nomwana kuda kwake. Ndoja zvikanaka kubva kumwana kuda kwake. Kwete kuti ndije mwana. Tikutaura kuti shuga ichabva kupi? Shadi tatakutasira kuti ndachatenga shuga musha ichabva kupi? Madimbura. Bozi kana ndisina kukanganisa kunzwa ndanzwa sekuti mhuri yake inenge ichiri diki. Ichiri diki ndiona. Saka hey zvinokusuisa seizvozvo. Ukatasa pano mwana wake musikana mukuru mudiki ndiangatsvagiwa nzvimbo. Pakaita era yaShadi amai vatsvaga nzvimbo yomwana wachida kubhadhara school fees. Amai akutsvaga nzvimbo yomwana wari kufonera kuti murume ashaya. Zvinokubata sei? Ende mwana wemudiki chitaisa zvimwe zvikomana izvi zviwiri izvi zvinofana kuti suisa izvozvo. Wanhu wodawo kuita zvauri kuita wachiteita zvakuda kuita izvozvo. Hatitaisiri zvinhu zvakafanana neizvozvo zvawaita pana Shadi. Aiwa tinotenda baba. Mashoko enyu makukutu. Mukomana uyu ndakamuona about 4 days ago pano tobva mwana yodoro akasekuru ndakudzoka kupi kubasa. Now aenda kubasa nezuro ndoona kuti mukomana akashaya kwashasi akangoti ari kugeza mubhafu ndobvafa. Zvinoitika izvozvo zvafamba sei? Saka hama dzimwe dzakasara dziri dzipenyu dzikavhara mugwagwa kuti hatiri
kuda kuona Chitunha chinopinda mumusha umu kusvikira tambofamba tione kuti nokuti paita vanhu vanokwana 6 vafa nomutoo iwoyu vasingarwari kungoti ndanzwa soro mumba afa ndanzwa soro mumba afa. Saka uyu agumbura kuti apromotwa kubasa, apiwa mota, apiwa imba nyowani yekuti wamukuru wepabasa hana kuigara, woenda kogeza ndikienda kubasa wani kwafa. Saka vafana vacho vese vakati no, toda kuti tione kuti chii chiri kuitika. Saka vari munomu avo maja ndikanyora tsamba kuti zvare wavo vanhu ava musapinde mumusha neChitunha, dzorerai kupi kuchipatara, then mangwana azouya. Saka ava manje vanzava mambo ndiyatsigira izo ngatiendere Chitunha pamba pake. Ini ndanga ndiri kuno handina kuziva kuti kumba kwasvika Chitunha. Ndozotonza kuti mambo muri muno mubhawa kumba kwenyu kwasvika Chitunha chani icho munhu zvafamba sei. Ndakazoona vari parodi apa ndikati vakomana vanofambisa sei, vatazoti isiso tiuye nepamumba ipapo muchiite chii. Saka zvakandigumbura ipapo, zvakandigumbura stereke. Ndikati alright, imimi maisa kuti Chitunha chiuye apa munotondibhadhara mombe 2 nembudzi 2 nokuti pamusha pangu hapasvike Chitunha. Kana inini ndikafa Chitunha changu hachionekwe pamusha pangu, ndafamba sei? Ko chenyu chaita sei ipapo? Ndikutarisira kuti ndinoda kupiwa mombe idzodzo 2 ziuye pano vachida vasingadi, ende dzatoita shoma nokuti hazvibvumiwi pamusha pamambo kuti panosvika Chitunha. Saka izvozvi ndikutotarisira kuti wauye nadzo mombe idzodzo. Besides that, tichaenda kukoti wandiite tuone kuti anowina ndiani. Saka mukomana uyu handigumbura, anga ari munhu munyoro, akasununguka, asi kufa kwake kumwe wandakaita nehwanaye munomu mangwana kubva afa zvandirwadza. Saka ndiri kuti inini ngavigwe zvake zvakanaka, asi anga asingafanirwe kuigwa nhasi, aifanirwa kuigwa mangwana, orara mumba make. Kana dai anga aora airara mumba make, mangwana oenda kunowigwa. Zvino zvavaita izvozvi kutotyora mutemo futi wenyika iwoyo, kuti munhu ane musha wake anongosvika kupfuurira kunge munhu afanira kuzvisungirira, afanira kuzvisungira atibvunge kuti arare mumba. Ko uyu afa neizvozvizvi anozonzi ngaapfuurire kuenda. Chikonzero chei? Mishonga yavo yauraya munhu. Saka ndichavada kudare kuti vandiudze kuti zvinorevei kupindura waisa Chitunha pamba pangu, hawana kurarisa munhu uyu mumba make, wamupfuudza. Chikonzero chei? Saka imhosva pamusoro peimwe mhosva kaya pano yatova imwe iyi, havasi kuiziva izvozvo. Ndoda kutaudza kuti mazvifambisa sei. Ko mambo neruremekedzo, makambotonga here imwe nyaya yakadai, kana kuti imwe nyaya yakadai yakamboitika here pamusha penyu, yekuti Chitunha chinouya pamusha penyu, kana kuti makambozvinzwawo here kuti Chitunha chakambosvika pamba pamambo? Hazvii. Saka ndove kutanga First pandini. Ko kuzvinzwawo kune mamwe madzimambo hakuna kwazvinoitika, ende hazviiti. Saka uku kujairira kawo watondijairira kuona kuti uyu kana kuti wada kundife here, nekuti kana pamushandika kugadzwa nemhondoro vanoita zvavanoita kuti pano apa hapaite zvakati, hapaite zvakati. Saka iwo kana inini Chitunha changu chisingaoneke pano pamusha, iwo chavo ndochosvika ipapo, zvinorevei? Vakutoti inini ngandifeka ivo vaone zvokuita. Koita panyaya yekuvhara rodhi mambo, yekuti vakomana hanzi vakatema muti
ndofunga muti wacho mambotosangana nawo here muti wacho kwavati mangoita zvokunzwa. Handina kusvikako asi vakauya kuno vachiti mambo tavhara road inoenda kumba kwomunhu uyu nokuti tiri kuda kuti tange tafamba n'anga tinzwe kuti chii chiri kumboita kuti tife noita kwana 6 kufa tisi pasina tsarukano. Nekuti muti uyu ini pandauona nevamwe vanga vachitaura vati because ipo panzi wakatemwa nevanhu vatatu vakauisa murodhi vari 3 anditi asi kuzobvisa murodhi nhasi vakomana ava pazoita vanhu voruzhinji vakatema mapazi kubvisa mamwe mapazi kuti vakwanise kubvisa muti uyu murodhi pakwanisike kufambika. Imimi zvakamboitika here mudunhu menyu kuti panoita muti kana kuti panoita makakatanwa zvekunzi vanhu vanozovhara mugwagwa unoenda kumusha kwemushakabvu kana kuti unoenda kumakuva kunochengeterwa munhu? Handichanenda zvinzwa zvise fesi izvozvo muno munyika mambo ende hakuna kuimwe nyika yeumwe mambo ikaitika saizvozvo ameno nokuti hatichaenda zvinzwa. Saka tinoti vakomana ava vakanovhara mugwagwa uyu haisi mhosva here kana kuti hazvina zvazvinoreva here? Vakomana ava tirikuti pavakavhara vakauya kuno vakandiudza kuti mambo tavhara mugwagwa. Ko vakadii kuuya kuzotaura kuti mambo taakuvhara mugwagwa vasati vavhara taakuvhara mugwagwa kuti titange tafamba nekuti vanhu vari uko tatadza kuwirirana navo kuti titange tafamba mushakabvu asati mutumbi wemunhu usati wauya mumba. Vakasha kuti tinotangirwa patichazoenda uku pamwe mota iri kuuya uku nechitunha yobva yasvika kupinda mumusha. Ndozvakati tatya kuti chitunha hachifaniri kupinda nhasi mumusha medu saka tasiya tavhara tauya takuudzai ndozvataita izvozvo kuti zvatipira kufa kumunhu uyu munhu watanga tinaye musono ende tavanhu 6 tichingofa mahara. Saka haisi mhaka here yavakapara vakomana vekuvhara mugwagwa? Kwandiri haisi mhaka nokuti vakarambidza kuti chitunha chirege kupinda vatange vafamba wanze kuti zvigo zviri kuvauraya. Saka ndikati alright kana zvirizvo chitunha ngachidzoke kupi kuchipatara dzeni mangwana tozodini mukanga mabva kun'anga imimi mozodini movhura mugwagwa chitunha chopinda. Ndikavabvumira inini kuti kuvhara kwamaita ndizvozvo kana maona kuti ndo zviri kutipedza vharai chitunha chodzoka uko. Imimi mangwana mazwa kuti chii movhura mugwagwa chitunha chopinda munhu. Aiwa tinotenda mambo. Uve nezuva rakanaka. Honguka muri yeZimbabwe mazvinzwira aka vachingotaura ende vanoratidza kuti vari kubatikana nokuti mukubatikana kwavakaita vana ava vakapedzisira vatema muti uri padyo neni uyu vakautema ndokuradzika mumugwagwa. Panova ipo pandakagara ndakatogarawo futi pahunde yemuti wavakatema vachivhara mugwagwa. Vavhara mugwagwa wakavharawo ndio unopinda pamba pababa vavo vakashayika ava. Mugwagwa uyu vakauvharira kuti hanzi hatisi kuda kuti bhokisi riende kumba nekuti vana baba takavaudza kuti imbomirai kutora mutumbi titange tafamba taona kuti chaparadza baba vedu chii nekuti hakazike kutanga. Vanotaura ivo kuti pazvakaitika pane umwe akafa ari mukombi achienda akagara pasiti remukombi achienda kunotora pei yake. Umwezve ndokushaya ari mubathroom akabata tauro nesipo nedombo achigeza. Kozoti ava baba munini vashayazve vari pabasa vachishanda mushure mekunge vanzi vanoda kupromotwa kubva pachidanho chavanga vari vachienda pachidanho chepamusoro. Veduwe tisadaro mukugarisana. Vana vanoda kuti imi neni tigarisane, vanoda kuti iwe na ivo vagarisane. Mukugarisana zvakanaka umu
vanotirayawo pavanogona napo kuti zvifambe, asi vati chiregedzai katifambe tisati taviga mushakabvu, nokuti tikatanga tamuviga mushakabvu uyu, tikamuviga mufi, hapana munhu achazomutsa musoro kuti tifambe. Asika mukudaro vakabva vapara imwe mhaka yakavaendesa kwachifi. Kwachifi uku vakanosvika nebhokisi remushakabvu iri. Vachisvika naro ndobva vanzi nachifi, bodozve mandikanganisira. Pachivanhu hatidero kusvika pamba pamambo nemutumbi wemunhu ashaya. Ndobva vachajiwa zvavakachajiwa ipapo, vakabhadhariswa zvavakabhadhariswa ipapo. Asi vabva mukubhadhara ndobva vati aiwa hazvipereri ipapo, ndobva vati aiwa mudunhu maishe rusambo muna sekuru gona varoi, regedza titange tasvika ikoko tinonzwa kuti zvakamira sei. Asi mukutaurirana kwavaiita uku zuro iyeye nanhasi kuseni kusvikira pane ino nguva, mutumbi wanga waendeswa kumochari kuti unochengetedzeka zviri nani. Vataurirana kudaro ndobva vanzi nasekuru gona varoi, aiwazve imimi muchapedzira masungisano nekuti mapurisa haatendere kuti mutumbi wemunhu ugare nguva yakati kuti usati wachengetedzwa wabva mumochari. Unozopedzera washata, zvikapedzera zvako kusungisai imimi pachenyu. Naizvozvo tangai machengetedza munhu wenyu, machengetedza mumwe wenyu, then mochifamba muchitsvaga kuti zvinofamba sei. Saka izvi zvaremera vana, nokuti ndo vari kutya kuti pamwe ini ndiri next. Hatizivi kuti next ndiani. Zvapedza dzinza ropera, ndo zvavari kuchemera vana, ndo zvavakavharira mugwagwa, ndo chiitiko chekuvharwa kwemugwagwa chatisvitsa pano, ndo chiitiko chatisvitsa futizve kwamambo Rusambo, kudzokera kwamambo Rusambo, kuti tinonzwa kuti kuna mambo zvii zvakaitika pamusha penyu. Vana vachisvika nezvinhu zvakadai pamusha penyu, vana vasvika mambo vakavaudza mashoko avakavaudza, vakavanyorera tsamba yekuti endai munodii, munovapa tsamba iyi movaratidza kuti tangai madzokera nemutumbi kumochari, madzokera nemutumbi kumochari motanga mafamba, moona kuti chaparadzisa munhu chii. Naizvozvo muri yeZimbabwe tinoti kana zvenyu kuri kwenyu zvakaitikawo, yambiraiwo vamwe kuti musadaro, yambiraiwo vamwe vafambe zvakanaka, vatore gwara rakanaka, mhuri dzirarame, nekuti ndivo vana baba vemangwana. Baba ava kana ndisina kukanganisa kunzwa, hanzi vane mwana anga achifanira kuenda form 1 akanyora grade 7, anga achitsvagirwa nzvimbo. Mai vari busy kutsvaga nzvimbo yemwana, vawana nzvimbo yemwana, vakati chiregedzai ndifonere baba ndiudze baba kuti mwana ndamuwanira nzvimbo. Vari busy kubata foni kuti vafone, ndopa vari kutambira phone call yekuti baba vashaya. Asi mhuri yababa ava idoko chaizvo, vane vana vatatu, musikana mumwe chete nevakomana vaviri. Musikana uyu ndiye mukuru anga achitsvagirwa form 1, vadiki ava vadoko zvinopisa tsitsi. Naizvozvo zvinorema. Asika tinoti chemai muine tariro, baba zororai murugare. Zita Talent Kufumira. Tinokukurudzirai kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu Zita Talent Kufumira Chisarai. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Oh,